Papa Isabel vapindira kamu studio 17 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje. Papa Isabel magonatani mama mavuko munjani. Aiwa tina sesifukile baba. Yes baba. Yeah, tina siya jabula. Na manje Aiwa isita kutukuluma guys. yes kutukuluma duma na tendaiti no masenu mucheki sikanzi ukaona posho ngora umudza kuti aite huno kutaita sei akwani andizive akangoti tuma ni mashoko iwayo ini ndira kutumayo mukaona faka moto Cosmas mashoko mumudze wokuti aite huno Cosmas faka moto kamoto kosi hanzi na posho ngora ita huno ndozoti nengo kachibata yakachibata ndozizi mai mave vakachibata kachimuti pachimururi kumbire mai mave pachimururi kumbire hanzi tiri kudekedzerwa baba yes kubatwa kuti dzve Clayton zuro kumadziwe kurafi ngora chiri kufika chimuti chandinoziva muri yeZimbabwe kuti pasi rese chakabatwa vana Thomas ana Reason Mate Thomas Mateta Timothy Mpoperi ana DJ Tsano pia Sweni Mugodori timu riri kunze kwenyika vakachibata vana kari variko ikoko vari sei kwati vakachibata kuti dziva hanzi na driver wepaso banaleti paborodel kibozho so isindebele hele iyo isindebele siyaliveleka siyakuluma tina siyajayo nasi makabatireko muri Zimbabwe ndakabata nyaya tikatendereka muri yeZimbabwe chazotaura nyaya yandakataura yekubulawayo vanhu vakaenda kudziva mushure mekufanwa nokwenda kuita 7 vachifa nenzira yekutsakatika vasingazooneki kuti vakaenda kupi pavakafira kana pavakachemerwa hapana kusvika pazotaura kunzi aiwazve ariko akabata munzvimbo andove businessmen ane motokari dzakafanana nemagonyeti dzandakataura kuti nhatu dzacho dzakamira dzimwe dziri kunze kwenyika zvimwe zvaakuitika kumotokari ikoko nezvakazoitika parwizi ipapo uyezve nemashoko anga akutaurwa nabusinessmen anove munhu ari mufamily zvakaoma nhasi danga nditoteera nemwana wachona anove firstborn yababa pava neupdate here pane zvakaboitika pane chimwe chikamu chavepo izvezvi chiri pakati ndobva ndabva ipapo hai kuva KB odzi mutare vatezvara vakasunungutsa muroora kugamuchira mwana vatezvara vakagamuchira mwana muroora akade pabwira akazotakura asi vatezvara ndi sekuru Nyankuta avasi Nyamukuta ndo zvanga zviripo rapo wakabata pachimuti ndine nyaya yekuchiweshe yana tezvara vakarowa mukwasha akachikoka maoko nenyaya yekuti panga pane mutambo wanga uripo mukwasha achibvatora shamari yake akati handika shamari tiende tese kwana tezvara vangu kune mutambo uri koko asvika ikoko shamari yemukwasha yakabva yada mainini vamwe variko ikoko uko hakuziriko kwana tezvara chichako chaiko ndiko baba mukuru mukoma vatezvara saka ndivatezvara vaende varova madance vamwe vaita sei shamari yemukwasha achibva ona vamwe mainini vepamba ipapo ndobva yanakirwa kudaro Zimbabwe ndobva yada kuti pazikano ndakanda shoko kana takangofarira sezvo vanhu vakabva leti ipapo angatoziva imba inonorara vana mainini yadaro mukoma kaipinde muri yeZimbabwe mukwasha uyu akazoonekwa shamari yemukwasha yakazoonekwa ichinoka iri padhoo rana mainini ndobva abatwa sikazi kuchikweshi inguva ikweyi ingawani pati yapera umbore aniwe handina ndiri shamari yemukwasha no munhu andituma kuti ndizonoka panapa ndiani ndi mukwasha wenyu ndiandituma wawo so ameno ndakaita semukomana uyu ndobva tsedza ndobva aenda vana tezvara kwakuchienda kushedza mukwasha kuti uya tinzwe nenyaya yemunhu uyu asvika panapa ari kuti atumwa newe papa vana tezvara kuchibata mukwasha ndokurova kusvika pakutyora maoko vatyora maoko ndobva vamuti
tamurova nenyaya yekuti angachida kurepa. Apa asiri yakauya kupi? Akauya kumba nenyaya yekuti shamwari yake ndo yauya ichichatumwa nemukwasha. Pavakazotsvaga mukunu chenda uyoyo kuti vamuti taura nyaya dzako kuti iwewe watatumwa nemukwasha wedu, mukwasha disappear, achaonekwe. Shamwari mukwasha ichivatisa achabatiki. Apa mukwasha kachorwa. Ya, zvakaoma. Muri kunzwa kamapisiro ari kuita nyaya dzakabatwa naPapa Isabel. KBTRT ngavatsudzure Papa Isabel ari kuchedwa ndinonzi Faransiku Nyanderu pa lori pa lori pamudhara pa concession pariseko Francisco Nyanderu akachibata chimuti. Winofeo Harare Zimbabwe. Murume ari kudrive motokari ane girlfriend yake itori yaanochengeta anoita zvese nikubhadhara marenzi. Ari kudrive motokari aine mukadzi wake dhuma murodi ne girlfriend ine boyfriend wachifamba. Murume ndokudrive motokari ndokudarika adarika ndobvasamunetsa ndobvamisa motokari ndikutakoteresera pasi pemotokari. Hai, Zimbabwe iri kupisa. Apo madhamu ari motokari ari kuona girlfriend ine mumwe murume yakatobatwa ruoko yakapesi kakatobatwa nemuchinda. Tadiwa kubhamu kuguruve zviri kufamba ere pano paEpov chakabatwa ndinonzi mai Emandowa paEpperton Park. Epperton iri kupisa. Vachada kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe ngachida kundibata munodibata panamba dzisina chipomero namba singanya disi namba inonhuhwira. Inamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Panamba iyo munondiwana muri yeZimbabwe. Musafana neprivate number chikonzero handizokwanisi kudzuka kwamuri. Tinotenda Bhozhongora ari kudzinyudza gejo manje muchirongwa Bhozhongora segment rambani murapata pachimuti. Dynamos versus Cape United kurofaro musi weSunday 10 May 2026. Regai katimbonzwa kuti mungwambiti yedenga makamira seiko Baba Isabel mutambo uyu Dynamos Cape United Sunday 10 May muri kuratidzwa kuti uchapera sei? Mukoma KB pane panovhara mweya. Aya matimba ome emuZimbabwe. Ndizvozvo chaizvo. Pane bhora chaipo. Ende imwe nyaya inoda kutaura nguva dzese panotamba magames aya. Dynamos neCape United matimba ombe hongu. Vanosvika nguva yekumbodhakwa kuti bhora ravo radzikira. Asi panosangana matimu aya bhora rinobuda ipapo. Saka muri kuti mungwambiti yedenga muri kuratidzwa kuti zvinenge zvakamira sei? Handiri kuti pachatambwa bhora. Ndichatakandamborara kusowe. Pachatambwa bhora. Panotambwa bhora. Hongu. Kana vangadrow hawo. Asi kana kuchizoita timu inozowina. Kana pane yazowina. Inowina iri Capes. Asi pachatambwa bhora. Kana pane inenge yazowina. United chawina. Hande ngatisanganeka kuRufaro Stadium musi weSunday. Dynamos versus Cape United. Aiwa katichataura kane Premier Soccer League vamboti matickets kana 10 tombopa vatereri manyama. Chimwe chinhu chandoda kutaura muri yeZimbabwe tikukumbira kuti hande ku ground tinosupporta bhora. Ndizvozvo. Hande ku ground tinosupporta bhora. Tinosupporta matimu yedu. Vana veiti mabhora emuZimbabwe aya. Yes. Aiwa tikanounganire TV. Tinoziva kakuti masupporters eDynamos variko. VeCape United variko. Highlanders. Nevanhu vanongotsigira bhora. Uyai makawanda kuRufaro Stadium musi weSunday tichiona ka Dynamos versus Cape United. Lekesani kativhe kuti Baba Isabel vanokwanisa here kunyudza gejo. Munoziva tunhu twenyu mani. Munoziva tunhu twenyu. Hanzi kudiniko KB na Bhozho nhasi idraw 1-1 but sisai results ayo mangwana muzonditaurira. Ndinonzi farai mukandakure pa Green Valley. Hanzi Arsenal ne Atletico de Madrid vari kudraw 1-1. Vakadraw 1-1 it means kuti vanenge vakutoenda kumapena tuone kuti ndeipi iri kuprogressa kuenda kufinal yeUEFA Champions League. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Po rikiti paka Bikita Mashoko. Chiri kuti tani Baba Isabel? Nyaya iyi muri yeZimbabwe takaitaura nezuro. Yes. Ndichitaura nchiti nyaya yakatika kubhikita mashoko. Aiwa Zimbabwe inorwadza.
inosuwisa inonakidza but tiri kuda muri yeZimbabwe kuti vachakwanisa mukati mekutaura nyaya iyi vagotibatsira takuita sei takutoenda navo kuti tinzwe kuti nyaya yakamira sei but akauya nenyaya iyi ndi baba mukuru vanove murume mukoma wemukadzi weimwe nzvimbo. Nyaya iri kuitika ndiye kudai so kune murume ane mukadzi wake zvaine mukadzi wake mukadzi uyu akazvitakura asi mimba yaakazvitakura yainayo iyi ndiye mwana wepiri kureva kuti ane firstborn iko zvino zvakazvitakura mimba yake iyi yatove kuma 6-7 months so amai varorodza kuti vaakukundikana mabasa ndezvimwe wete vanombobikira mwana kuita sei zvakunetsa vakabva vataura nemurume wakawirirana zvikanzi ndakuenda kunosiya mwana kwa baba mukuru kumukoma wemurume kwa baba mukuru namai guru kuitira panapa mwana aone munhu anomubikira nenguva nekuita zvese. Mai guru mukadzi uyu akabva aenda kumba kwa baba mukuru namai guru ndobva anosvika akasvika ipapo nemwana uyoyo mai guru vakati timbobudai tisvike apo musati madzokera mundiperekedzewo apo right vachibva penga kuperekedzana vari mukati mekuperekedzana mainini vakauya ava vakazvitakura vakabva vasiya mwana pamba ndobva vatora foni yavo vachibvasira mwana kuti sara ako uchitamba chi magemu vanofanira kutamba magemu fonika mwana achibvasira nefoni yamama vake pamba paakavasiya apa pakasara baba mukuru nemwana wamainini ava kuzosiyiwa baba vachita mabasa avo vachibva vasara mwana akasiya akaisirwa kumagemu atamba magemu amene kuti akabata foni sei magemu achibva nzvenga ndobva ati kuna baba mukuru deti andichaone magemu ndisire magemu hangu ndidise nditambe kanyamba araiwe mwana achibva padede wake foni bamukuru vakutsvagirira mwana magames vakabata foni kuzama kuti voitisa gadzirira mwana magemu turo meseji ichibva yapinda meseji ikapinda mufoni ndakataura ndichiti ndozama kutaura kuti ndepfenyuro inofanira kuteererwa nemunhu wese mungave mukome muna amai nemwana ambuya nemukwasha nemuroora chii munofanira kunzwisa zvatiri kutaura kuti wirirane zvimwe zvacho munogona kupedzesa meseji yakapinda mufoni yamainini baba mukuru vakabata vachizama kuisira mwana magemu yairatidza kuti kune murume ari kuisa meseji ari kuti tichazoonana rini nokuti nhasi ndo patakavimbisana kuti tiite sei tigotamba but nyaya yaitaurwa apa yaive yemurume nemukadzi inozadzisa kuvaka bonde so shoko rakabuda ipapo handitokwanisi kuritaura raive shoko riri kukwandwa kumunhu waakawirirana naye waanojairirana naye achitoziva ndiri kukwanda shoko kumudiwa wangu saka panapa ndiri kutozama kuripfekedza kuritenderedza asi imi kuti munzwe kuti shoko raire but raitaura zvine chokuita nebonde but uyu mukadzi wemunhu baba mukuru vaona meseji iyi ndobva vatora screenshot ndikuisa mufoni mavo ndobva vatora picture chaimeseji vachiitora ndokutora vhidhiyo vachitenderedza foni kuratidza kuti foni yandiri kutora meseji iyi ndiyo foni yamainini iri kuoneka here vakaiteredza kuseri kwayo voiteredza kufrandi kuti meseji inyatsooneka ndobva vagara kudaro mainini vasati vadzoka baba mukuru vachibva vadhilita meseji mufoni yamainini ivo vachibva vagara nayo mainini vadzoka mainini vakatora foni kumwana senguva kusekwa vangaita unitambisa foni yangu bhatiri rapera chichi ingaona wambotamba chini pafoni yangu vachibva vatora mainini havana kuziva kuti mune meseji yapinda ende meseji iyi yaonekwa baba mukuru zvavaiona vabva vaidhilita baba mukuru vachibva vagara nefoni mainini kusvikira vatooneka kuti baba mukuru ndati ndizokusiyirai mupengo wenyu mwana wenyu uyu imbotambai naye ndichazomutorawo kanaita sei ndave right vachibva vaenda baba mukuru vasara nefoni nyaya yauya nababa mukuru ndo vari kuti ndo zvandakaona mufoni yamainini ndakatora profile pic yanga iripo murume but handimuzivi ndobva ndatora nhamba ndinadzo ndikarequesta nhamba idzi dzine sera ndiri kundibuditsira nderechirume arisire munin'ina wangu nyaya yavapo ndiye kuti chaari kukumbira murume uyu 1 munin'ina wangu handira kumuudza 2 mainini handira kuvaudza ini ndindire nyaya ndibvunze mainini here ndiudze munin'ina wangu here ndirambe ndakanyarara here ko pakazobude nyaya inorwadza yekuti mangwana mainini vakazvitakura mwana wozonzi haasi wemunin'ina wangu kwapera makore but ndakanyarara nyaya mainini vakazvitakura mati pamuviri pakura sei apa 7 months vakutotarisira
vane message yakabatwa na bamukuru pa phone ya Mainini. Namba yakatumira message yanga yakasevwa ere? Aina kusevwa. Pane mamwe message anga aripo ere pa phone? Apana mamwe message yakapinda yoyo ndiyo. Yega. Zvava nemazuva mangani zvaitika? Kanisa kanganisa nasiri tori zuva rechi 4. Okay. Nezvinonga rechi 3 tori zuva rechi 4. Iri kutopisa unyoro uno. Zvokutoti Mainini mukudhilitwa kwemessage havana kukwanisa kakuona kuti pane message yanga yakandwa kubva kuchikomba. Nguva iyoyo. Kuti nhasi tiri kuonana here tobva tafadaya. Saka hapana magunanzi akaitika. Hapana, ende Mainini havasi kutoziziva kuti kana vakazobvunzwa kuti kusiye kusikadavirewe vatoti aiwa message yakwenda kusvika kunoko. Havasi kutoziva kuti baba mukuru tori nechinhu. So shoko hombe harizire kuti message kana kuti vanhu vanodanana. Shoko hombe nzira baba mukuru. Ndoudza munin'ina wangu here, ndobvunza Mainini here, ndoramba ndakanyarara here, kusvika zoita zvinobuda mangwana ini ndakanyarara. Bamukuru vakadhilitirei message yakapinda mufoni maMainini? Ipapa vanhu vene kuti pfungwa dzavo dzaiti zvinorevei. Vaifunga kuti vari kuvanza kana ndikaidhilita ndo zvinoita here kuti Mainini vasaziva kuti ndaona chi message. Ende Mainini vachisvika pavakatora foni, vakaona foni iri kumwana, vachitora kumwana havana kutomboziva kuti foni mwana amborasa mameseji akamupa baba vake vakamuvhurira. Vakangotora foni. Morning Kanyemba na Bozho. Timu ya mabvunza isati yarowa pa 10 games Ingezi Platinum. Please musandipikisa ndiri nherera. Ndinonzi Gibson Makangira kana kuti baba Anashe pa Borodeo pa inonzi Headso Drive, okay? Hanzi KB, alright, okay. Bikita woye! Ndiwo anonzi matindi mutindibvu kupisa kwenopi. Bamukuru kutsva kwendebvu varume tinodzimurana. Vondorai chinhu chibude pachena. Itapfo kuti mashasha. Boss London, British Chingaipe, Shagman Matono, Victor Katiyo, Tinashe Gotora, Mainosa, Mai Craig, Mai Chingaipe, Thomas Mateta, Forgive Nyamadzao, London, Langton Chungoma, Trimo Liba, Innocent Manyoso, Ninonzi Mr. Intelligence, Kelvin Joao, Pajungoma Famu, Kuguruwe, Hanzi Bamkuru, Vondorai. Kwaka Vondora, baba mnirutura demo, ufuatima mkazi. Yeah, pakaipa. Ameno, regatinzwa kuti vamwe vanoti kudini. KB, hey, icho chekumasoko icho. Ndakambotaura paya kuti kuna Mwari nevadzimu vakuda hako kuti mujoro ubatwe so maseconds, okay? Ndakambotaura paya kuti kana Mwari nemudzimu vakuda havo kuti mujoro ubatwe so maseconds zvinongobatwa fani so hakuna chinonzi mujoro. Mukoma ngavataure dai ariye ainzwa sei. Ndinonzi Joshua Mazadza, mukomana wechidhindo nganganga pa Borodo pa Wisdom. Ndiri kunzwa vari kusenda mameseji ava varume mukoma KB. Vakadzi vari kuti kudii? Regai timbonzwa kuti vanoti kudini mameseji dzacho akawandisa. Regai tinzwe pane meseji yandaona yandada kuti tiverenge panapa tisati tapinda kamuchitoro nevasawira kavedu venakiso boho drilling. Hanzi na Mainyate vari pa Stone Ridge. Mainyatsotso. Hard Rock ndiyo timu isati yadyiwa. Mameseji anorasika Kanyemba na Bozho. Meseji iyo yakarasika. Icho chidhindo. Mainyate! Hanzi vatozviziva Mainini because vakatobata chimuti izvozvi chatobhonoka. Ndinonzi mbuya vamatipa kuruwa. Kana ukachibata izvezvo tozoto nyaya yakatoonekwa. Zimbabwe bamukuru voita sei? Vakabata meseji mufoni ya Mainini anova mudzimai wemunin'ina wavo. Icho kwadi? Handiti meseji yanga ichiratidza kuti vaviri ava vanozivana. Yes. Uye vagara vachifadaya. Varitoda kuti mchida atononokevo. Yes.
Chiko kanyemba. Chi. Numbudeani. Numbude. Rega tingotora kamuterere parunare 0713 938538 kana 0789 600 748. Bamkuru garai mataura nyaya nhumbu iyo haisi hama yenyu zvakaendwa ndinonzi Jerasi Jairosi pachisipiti pariseko pachisipiti nhasi kota pasi 10 ndio pafika nthawe pari manje pakaipa hanzi zvakaendwa bamkuru garai mataura kanyaya nokuda kwekutika pamuviri hapasi pemuning'ina wenyu Zimbabwe munoti Kanyemba na Bhozho mukoma ngavaudze mwana wamai vake pakaitika miseki akakurumbidza kudhilita message dai vakaisiya ndinonzi Thomas kadzambaira kuguruve kukatsvuta. Okay, rega tizonzwa kuti vamwe vanoti kudini maita basa message inorasika kuno ndinogara ndichifonerwa ndichibvunzwa kunzi muri driver weInter Africa here ndinonzi mai Nyati ndiri paStone Ridge saka message yakarasika kuna mai nini regai kuwafungira zvisirizo. Tinotenda Zimbabwe chirongwa chenyu chiri kuenderera mberi paNational FM Bhozhongora segment. Pane message iri pana Baba Isabel iri kubvaka kuna Pastor Tembo kutsate kuchivhu inoti WhatsApp message hairase message zvekudaro. Mainini vane nyaya dzavo asi nyaya dzakadai dzinoda kubatwa neungwaru because dzine makuva mukati. Ndinonzi Pastor Tembo kutsate kuchivhu masaisai hasi kunyatso kubata zvakanaka nhasi ari kuzhezhera. Eish, ichokwadi mkubakebi nyaya dzemisha dzoda kubatwa neuchenjeri. Ichokwadi nekuti mangwana dzinodzoka kwauri mangwana ndiwo unonzokanganisa zvinhu kana kutosvika panguva yerufu iwewe wadziona kana kuzokonzera rufu nekuda kwekutaura kwako. So bamukuru voita sei ndiwo mubvunzo uripo. Ichokwadi vanazvo vane maV11 zvavakaona pafoni yamainini hapana munhu wavakaudza vakangozvibata ndiwo vanazvo varitokumbira ndefenyu. Voita sei KB na Bhozho bamukuru ngavaudze mwana wamai vake nyaya iyi ndini karibhamba paLake Chivero. Ndiri kunzwa vakawanda vari kuti ngachitsudzure ngachibhoshongorwe ngachiputike. Mimi pa MTJ Harare town zviri kufamba here. Message inorasika dai vasina kukadhilita anzi kukasika kudhilita message mufoni yamainini vakatanga vaona message wozotangira ipapo ndinonzi Mimi pa MTJ Harare town. Hongu mashoko akutaurika dai musina kudhilita message but zvapo kudzara baba mukuru vakuziva zviri kuitika. Bamukuru vakadhilita message vakatora umbowo hwese vanawo mufoni mavo vanawo voita sei ndo mubvunzo uri kubvunzwa nabamukuru. Namba, profile pic, message zvese vanazvo. Chimuti takachibata pamakomoyo apo at Cecil Chambers but kungoenda kwaita magesi nemasaisai abva arova pasi sewalazi. Alright. Yes. Painde magetsi masaisai achibvatiza. Sorry kani tine chivimbo chokuti kamagetsi anodzoka manje kuitira kuti muite sei mubate chimuti. Isaac Mungazi baba Munashe kuMasasa village 5 kwachihuota patsvarai tiripo pachimuti ipapo hatibvi zvekumhanya pfapfaidzai chimwe. Ichokwadi mberi yeZimbabwe ndiri mandira mukati mekufamba mukati mekufafadza nekudzidza zvitika matimana wose enyika yedu wamukasei newe Rizini Mati chimutoka pata paSouth Africa pampumalanga ipapo Shautoni Mateuro maovu amukono muri yeZimbabwe vanomuti Shautoni Mateuro ndigumbi wa muri yeZimbabwe hari pambare pamusikapo alongside Lizzy Tembo chimuti chakabata kuti wamukasei Edith Muzimbabwe Med Constable Forage Mailenso Patised wamukasei waanoshedzera kuti iye akabata chimuti kwanza ndichisiye wamukasei taka clever takawira akabata chimuti ndimbofera mukono Darlington Kaboza pamuti chimuti akabata kuti wamukasei madzibaba Denford chari Dr. Kandishaya pamuti na Abel Mandimanzi chimuti wakabata kuti kwanza ndichisiye wamukasei wakabata chimuti wangu mtara Jesus makanika chawa pamuti na Joseph Ottochena Joseph Bernard Cheta akabata chimuti kwanza ndichisiye paka ndine nyaya ndikataura muri yeZimbabwe nezuro yekubulawayo yevana vanokwana kana kuti vanhu vanokwana kuita iwo 7 vanomwe vashaikwa mufemini mwechete nenzira yekungoti avachaonekwi ende vese varume hapana vakadzi vanongoshaikwa munhu achaonekwe ende nyaya iyi yakatanga iyo 2013
ya 2013 vanhu vachingodisappear vasingaoneke. Saka iko zvinozve mushure mekudisappear kwemunhu kupedzisira iko zvinozve vakashevedza mubatsiri mabatsiri aunganidza family kana kuti rudzi rumwe chete. Pana baba businessmen vari mukati menzvimbo iyi vanowanika munzvimbo yeBulawayo, vane mazimotokari, vane mabusiness nenzvimbo dzakasiyana, uyezve vane motokari dzinotakura zvinhu zvinorema kubva mune imwe nyika zvichienda kune imwe nyika. Pauya munhu vakabva vati inini sabusinessman basa rangu rakawandisa, handigari pasi, ndinofonera kunze kwenyika nemunyika yeZimbabwe, ndinenge ndichitenderera. Handisi kuda kuti basa ramatanga iri rimire. Chikonzero tiri kurwadziwa nekusheka kuri kuita vamwe vanhu mufamily medu, mangwana zvinogona kumuka zviri zvedu. Zvandichaita inini ndezvekuti kana panoda kunofambwa ndinokupai motokari, muchifamba mafuta ndodira, pane mari inodiwa muchifamba, kusvikira sezviri kuitika izvi zvafamba muri zvakanaka. Chikonzero toda kuziva chiri kukonzera chii. Right, vanhu vafamba kudaro vakazobuda shoko rokunzi nemubatsiri, ndiri kukumbira kuti pane rwizi rwandiri kuona, pane nzvimbo yakati apa panoda kuendwa ipapo. Handisi kuda kutaura zvakawanda, asi kana nchinge ndasvika ipapo pachabuda umbowo nezvinhu zvandiri kuda. Right, ndine zvinhu zvandiri kufungira kuti izvozvo zvikandiremera zvinenge zvandikanganisira, nokuti ndio pane chokwadi chese. Vasvika ipapo mhuri yeZimbabwe vakarara zuva rekutanga, hapana chinhu chakabuda. Vakazoenda mangwana achikuru kuseni, vakatarisa vari panzvimbo ipapo parwizi ipapo, vakataka kuona chinhu chiri kuratidza sekunonzi inenge ngwena yakasimudza musoro. Ikati ngwena iri mumvura, pane tinooneka kuti apo pane ngwena apo pamusoro wayo ichifamba yasarigwa zvikuru zvekuma 10 meters zvokuda kutobuda kunze kune vanhu kuya yakabva yanyudza musoro pasi. Payakanyudza musoro pasi pakabva pasara pakayangamara nhumbi dzanga dziri pamusoro. Vanhu vakati yange iri ngwena pakuita sei, zvikanzikana dzanga dziri nhumbi dzega, mafambiro anga achita chinhu chiya kunoku chagofamba sei. Vachinodai so vari kuona inhumbi dziri pamusoro. Nhumbi dzodza dzina kuzomira dzakaramba dzichiuya kunosvika dzanosvika kunze. Chakashamisa vakaona ndezvekuti munhu akafa 2013 iye wacho hembe dzaakafa akapfeka dzakashayikwa nadzo akapfeka ndo dzakabuda ipapo. And mapictures avainawo avakaendesa kumaredhiyo, kumatv, kumanewspaper ekuti munhu kumapurisa kuti ari kutsvagwa munhu. Ichokwadi ndio hembe dzakati dziripo, but hembe idzi kubva 2013 idzo dzabuda mumvura, hadzina kuratidza kubvaruka, hadzina kuratidza kuti idzo dzakaora, dzakangoya dzakadaro. Yes, vanhu vachibva vachikakubata mubatsiri achibva abata katseba site zvikanzi aiwa ndo zvandanga ndichitsvaga kuti ndione izvi, but ndinoda kuti ndikuzivisei ari kuita zvinhu izvi ari mufamily menyu, but panapa ndo panoita zvinhu zvake. Ende mwedzi wega anotouya pano kuzopira anenge asina vanhu vakawanda. Kana aripo akambouya munhu iye ane dambudziko zvakare, kuona kwaakaita ikoko kutori kushandiswa. right. Saka zvandinoda kuita panapa ndezvekuti zvichaitika panapa zvihombe, rwizi rwatauya panapa iri pamvura iyi inenge iri mhosva kuti tibate basa nenhamba yevanhu iyi. Zvatakuda panapa ndiri kukumbira vakuru vemufamily inoyi muende kwamambo munotaura navo motikumbirira kuti izvo tine bira richaita muno muBulawayo, but bira iri patichariita tinofanira kuziva kuti vakuru vaziva, nokuti tichazopesa tiri parwizi pano. Vese vakaenda nenzira iyi muchaona zviratidzo zvinobuda mukati nokuti munhu uyu paanouya anoya kuzodeketera pano, achideketera panapa pane motokari nezvimwe zvinosumuka zvichitengwa zvichienda nokuti ari kuita sei. But ndoda kuti ndikuzivisei tichibva panapa izvi zvinobuda kwenhumbi idzi, nhumbi ndinichadzitora. Saka mukoma KB kubva nezuro vachitora nhembe idzi, vanhu vakazodarika nekurwizi uku vakazonzova kukama kushedzerwa zvakare kunzi dai maenda ipapo taona zvakare pane dzimwe hembe. Ndobva vaenda ipapo, hembe dzazowanikwa ipapo manje ndedze mumwe akashayikwa kechi number 4. Muri kuti vanhu vadisappear vanosvika vangani? 7. Wekupedzisira ndiye ane hembe dzakawanikwa. Wokutanga ndiye ane hembe dzakawanikwa, but wokupedzisira ndiye akaita kuti vanhu vatsvage chi? Vatsvage mubatsiri. But hembe dzakanobuda ndedze munhu wekutanga wa 2013. Izvezvi kusenikwa nhasi kwazowanikwa hembe dzawanikwa ipapo ndedze mumwe akafa pakati apa ari kuchi number 4, but nyaya dzakatanga kubva 2013 kusvika izvezvi. Dzechi2 wechi4 ndiye awanikwa izvezvi. Hembe dzake. So vabva vati kwabva kwanzi nobatsiri hatina zvatiri kuita, chatiri kuita ihembe chete. Saka hembe idzi dzanzi dzinotorwa nechi nemubatsiri, but hembe idzi padzawanikwa vanzi nhunzi ndo dziri kungotenderera ipapo, but chinhu chakaora chiripo hapana. Zvikanzi musaita chimwe chinhu, toda kuti mutange maenda kwamambo kana vatitendera wotipa nemachinda ake toenda parwizi ipapo. But nezuro manje kune nyaya yekuti motokari dzababa ava dzinoshanda dziri kuita idzo nhatu dzichienda kune dzimwe nyika dzifamba dzakanga dzakamira dzese. So tiri kunzwa kuti pane imwe mota 1 yanga iri paBeit Bridge yanga yakatakura zvinhu ipapo, patori nematsotsi vakasvika vachida kucheka nekutora zvimwe zvinhu. Umwe 1 atowanikwa ipapo akangodonha aripo ipapo, tsotsi pamotokari.
asi akabvunzwa anozva ari kutaura. Ari kuti kudini? Ari kutaura nyaya kuti inini pandakangoda kungobata apa pane zvandakangozwa. Une zviri kukurwadza here? Hapana zviri kurwadza. Kana zvaita zvakanaka tichakupai vhidhiyo nekuti ndine mwana wandiri kutaura naye. Angachiti ndoda kutanga ndakumbirawo vabereki vari kumusoro kwangu kusanganisira naye mutara kuti vaite sei. Saka baba zvakare kuseni paenda kunotorwa hembe idzi vanga vasimo munzvimbo vawanikwa vakagara kupi? Kudhamu. Kudhamu kuya pahembe vana kusvika vakagara kudhamu ikoko vakaisa bhodhoro redoro pasaidi but vanozikanwa kuti ivo vamwechi avamudoro. Saka iko zvinozvi ndo patave ende hembeyo asati yatorwa kwamirira kushedzwa mubatsiri kuti akati musabata hembe dzozo chazobata hembe dzese akati ndichakuudzai zvese zviri kuitika. Iyi mota iyi yanga iri pabhodha yakamira yakafa here kana kuti driver ari kungozorwa? Motokari dzakatomira madriver kwanzi vari kuti motokari vari kuti kwai ukapinda motokari uri kuona munhu vakangodzika bo. Saka hapana mota iri kushanda. Hapana mota iri kushanda. Hapana mota iri kuenda kubasa. Hapana mota iri kuenda kubasa. Vatyairi pane vanhu vari kuona mudzimotokari. Vari kuona munhu mumotokari kuti lese wagara kudai so utinonga kuti pasiti wada kukwira pasiti pako pane munhu kandi passenger seat pane munhu. Ko munhu apinda nguwai ndakinura mota ndine vachidzika pasi vatarisa motokari vanoona mota bo. Anova muzvina bhizimusi muridzi wemotokari uyu ndiye aonekwa ari kudhemu nhasi. Ndiye ari kudhemu nhasi akagara padombo pasaidi pake pane bhodhoro doro but nguwa isanozikanwa anotoenda kuchechi hamwe doro. Ndo zvekare paonekwa hembe dzemunhu akadhisapia uchituwa chona ende ndo pakabuda kuti hembe dzipi dzekutanga ende mbatsira ari kuti parwizi ipapa ndo pane zvese bhandi zvatichada kuita panapa nzvimbo ine vakuru ndoda madzishe mambo vatitendere tite zvatoda kuita pa. Regai tinzwa kuti nyaya ichafamba sei yokudhisapia kakwe vanhu 7 asi pane hembe dziri kuwanikwa kurwizi. Idzi dzihembe dzawanikwa nhasi hadzina kubvaruka zvekare. Aiwa hadzina kubvaruka dzingori hembe dzakadaro hembe dziri kupedzisira vanhu vachidhisapia nadzo ndo dziri kuonekwa. Pakaipa bamukuru kana vakatora foni nhamba dzanga dzakasenda meseji panhamba yamainini vadi kufonera munhu akasenda meseji vachimubvunza kuti iwe ndiwe ani wakasenda meseji pafoni yemudzimai wangu. Ndo zvavari kubvunza kuti muvabatsire zvese zvamanzwa ndo zvavari kutaura vari kuti ndiite sei. Endi pari kuda ma-DNA test asi ngavasa vhondora nawo ngavamirire mukadzi asununguke. Ndiri kukunzwa loud and clear ndiri kunoku kuAmerica ndinonzi Dani D taona takachibata chimuti kuti dzvi kuAmerica. Zvikanzi mukoma munonyepa fani makandinyepera kuti bwera kuno kuBotswana kwaita basa kunosvika Jeni hakuna chiriko kana pekugara pekurara. Penga udzoke munonyepa fani 6 minutes pasi 11 ndo pafika nthawe pali manje regai timbotengesa 13 minutes pasi 11 papa Isabel pfapfaidza ichimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Rega nditi wamukaseko ndichiti happy birthday kuna Naboth Wetherai pa food center pa D&D apo pachitubu apo chimutakabata kuti dzikwanza ndichisiye ndinenge ndichifamba nazo ndi Wetherai anonzi Naboth Wetherai anenge ari pase muchena zvake akabata chimuti kwanza ndichisiye wamukaseko vakabata chimuti bese ndiroza kuti makachibata ipapo boss Ricky Rossi Silas Motsi chimutakabata pamuchena na boss Tuza chimuti wanacho paka ndapindira muri yeZimbabwe pamutare odzi nzvimbo inonzi Chiwere. Nzvimbo yandiri kutaura iyi muri yeZimbabwe kune vanhu vanoita basa rekukorokosa kutsvaga mari goridhe mumarwizi umo varimo imomo mukoma KB nemuri yeZimbabwe inzwai kune mukomana akaenda kurwizi uku kandi nzvimbo yavari kukorokosa nehama dzake aina baba mukuru mukoma wababa wake ndiye wainaye kwavari kuita basa rekutsvaga gold vachikorokosa vari kuko akasiya mukadzi kumba mukadzi uyu akazvitakura mukadzi uyu ane pamuviri 1 havana kunyoresa 2 havana chavakagadzirira nenyaya yekushaya apa kuya kutsvaga mari mukadzi akabva kwira ndobva aenda kunzvimbo ishi kuodzi uku aenda kuodzi ikoko achibva asvika ikoko kumurume wake mushure mekunzwa kuti miri yake pane zvaari kunzwa achiti ndiri ndega rega ndiende kudhuze nekune chii kune murume so ikoko vakavaka zvitumba kana zvimba zvavanenge vachigara vari ikoko asvika kuya mimba chipatira kurwadza munozekatira kurwadza vakadzi vagari pasi vambira vaita sei vanhu vakati iyi marege maenda kuchipatara zvikanzi handiende kuchipatara inina handina chakaitika kana kunyoresa kana kuita sei ndinotangira papi
ndosika chituko manesi vanotsvaga imota vanoda kunotsvaga mota baba akati bae wabuda shupa yatinoti iyai inotanga kubuda kana vanhu vauda kuita sei madzimai ada kunopona so achibva nzichipinda mumbomo muchimba chakapinzwa iyo cheikoko chacha chinenge chine mapiki nematurisi nechiwatiwati ndio makapinda imomo mwana uchema kwanze mwana akutobuda baba mukuru vaiva mukoma wa baba wemurume ndakavagamuchira mwana yes ndio wakaita nyankuta kamasikana kadike 2 minutes kakutochema ndio pakazomhanya mukati momunda kwena wakadzi wechikuru here but munhu angagamuchira mwana ndiani ndi baba mukuru vatesvara kumuroora yes angari mwana wekutanga here wemuroora mwana wekutanga muroora akakwira bhazi achibva aenda kwainoshandani kwaishanda murume yes murume angana bamukuru vanova mukoma wa baba ndokwanga achikurukosa asvika iko muroora achibva atanga kurwadziwa yes ende muroora uyu akatokwira bhazi achibva kunonzi iko kumavangwe vari kwamutare kuodzi vanoziva kunonzi kumavangwe ndoko akakwira achibva kuenda kuchiwere kuodzi kune murume anga achikurokosa ikoko ndiko akazoponera ikoko anga ari padhuze nevatezwa rakati mwana anogona kufa hapana zvanengaita pamwe achatsimbirirwa pamwe kana abuda ada kufukidzwa ndiye gamuchira ende kana akagamuchira munhu anga asikakwanisi kubata mwana achizogamuchira ega vachibva vagamuchira vatezvara kumuroora panga pasina here vamwe madzimai vanga varipo vangachoripo vatori vamwe varume vasiri veukama vatezwa vachingoti ende ndichitaura nemurume aritara shoko rokuti andione chakaipa pane zvakaitwa nababa vangu nekuti mwana wangu mupenyu dai ada kuti tumanikidzire dzimwe dzenguva aifamba sei mwana akubuda dzimwe dzenguva mwana aita sei mwana aifa plus inini kuchipatara ndanga ndisina chandanga ndakabhadhara okay even kana usina kunyoresa usina chawakabhadhara pamuviri parwadza haukwanisi here kuenda kuchipatara ipapo madzimai ngavatiudze but mukoma KB ndoda kumira ndakamira panyaya yemadzimai zviri kuitwa nemanesi vanhu kana vamwe vasina kunyoresa kusanyoresa kazhinji pane kushaya ruzivo pane kuzviitisa nekushaya zvinodiwa pakunonyoresa zvinoitwa madzimai aya mukoma KB kana aenda ikoko kuti munoziva here kune manesi anotorova madzimai akazvitakura nenyaya yekuti wai makanonoka kana kunzi vanonzi budai endai kugedhi uko titori nedzimwe nyaya izvo dzemamwe madzimai ari kuponera kugedhi vari padhori chipatara nenyaya iri kunzi makamusina zvinhu zvakakwana okay manesi vari kuita izvozvo ivo vanenge vabatwa zvisirizvo madzimai vanenge vaenda kuchipatara vabatwa zvisirizvo vari kuenda here kunoripota kuvakuru vemanesi ava vari kuti tikasvika ipapo tikaripota nyaya tinonzi tichakushedzai but hapana zvinoitika nyaya dzakafanana naidzodzo zviri kuitika zvakare kune imwe kiriniki iri munzvimbo muchitungwisa yekuti kana uripo ipapo kune munhu anenge ari kugedhi usati wapinda imomomo une zvauri kuda unosiya dhola kumunhu anenge aripo ipapo then kana wapinda imomo ukanzi ruda chakati unonzi pana patina but unogoda kuya kuofisi kwangu kana kuti uya kubhegi kwangu zvaoshava mukiriniki unopiwa kubhegi okay zita rechipatara munaro tinaro tadii kutsvaga vakuru vepachipatara apa kana kungokwenyera vezaki vaite basa vanhu vari kudzosera nyika kumashure vosungwa baba Isabel ichokwadi hakusiriko kwega izvo zvetichipedza panapa mukabvunza kuti ndekupi kumwe kuri kuitwa izvozvo munoona inofriza mushina wedu kwakati even mapirisa mamwe aya vamwe vari kubhadhariswa kana kune mumwe munhu ari pajuti vanhu vanobhadhariswa kana mumwe asiri pajuti apabhadhariswe kana mumwe ari pajuti vanhu vanonzi pindai kana mumwe asiri pajuti vanonzi apindike okay asi chipatara chimwe chete tibatsirei madzimai pane nyaya yasimudzwa nabhozho pano muroora uyu akati iye handikwanise kuenda kuchipatara nokuda kwekuti ndanga ndisina kunyoresa ichokwadi ndogona kuzotukwa nemanesi ndo zviri kuitika here kuchipatara unotadza here kuenda kuchipatara even usina kunyoresa kuti unobatsirwa kuchipatara mwana utanga apona ararama kana pane zvimwe zvinodiwa zvozouya munotadza here kuchienda kuchipatara ende kuchipatara kuri kuitika sei tibatsirei ngatifambei tese 0718692244 0718692244 hande tinzwe kuti pane here zviri kuitika kuzvipatara gogo nasekuru nhengu kubhuhera mamuka seko ndoziva kuti makachibata chimuti kuti 20 minutes past 11 lekezani katibve mafarani tewera kuchokera kakubosh motorspace 11:30 ndio pafika nthawe pari manje regai katinzwe kuti vaterere manyama vari kuti kudinika KB nabhozho
nyaya yataurwa naBhozvo zviri kuitika kuno zvitoriko kuHeathcliff kunonzi ku1 vanotokutuka paunenge wakaomerwa ndini mai dash ndiri kuCrow Hill baba Isabel hanzi zviri kuitika but nyaya dzakadai hadzidi kuregererwa. Ichokwadi. Kana pane vanhu vasiri kubatwa zvakanaka mumakliniki muzvipatara hunzai nyaya idzodzo upenyu kwaho tidzifambire. Ichokwadi. Ministry of Health and Child Care. Yes. Tikavabata tawadza kuti pakati pane zviri kuitwa vanhu. Endai munhu bonoona. Voenda vanoita investigation. Ichokwadi. Kana pane vari kutengesa mapirisi shikiribiri nekuseri. Yes. Vonoita investigations. Vanhu vasungwe, vanhu vanofa. Baba Isabel. Upenyu kwaho. Upenyu kwaho. Uzorarama nani? It's so bad. It's so bad baba Isabel. Rega tinzwe kana pane vamwe vatumira ka message. Hanzi kuti ndiripo pachimuti ndinonzi mai Junior Murungweni Chikoyo Village Muzarabani. Chai bado Muzarabani. Muzarabani chiriko. Chipika saketi. Pakaipa baba Isabel. Fafaidzai shamuna Willoveo. Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri madiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza nekudzidza kuti matima newesenyika ino. Zimbabwe tikati yachibata zvikanzi na Prize Wala Media National FM inonaka. Inono. Yeah. Praise Wala Media kwanzi National FM iri kudobida iri kufamba. Nyaya yetika muri yeZimbabwe ndiye kuti musi weSunday kune murume akafamba nemotokari achibva munzvimbo yeHeathcliff achienda kubudiriro 1 achibva pinda murodhi Willowvale akatarisana nekukamba yemapurisa achifamba kudaro murume uyu nzvimbo iyi kuHeathcliff kwaanogara ane mukadzi waanodanana naye. Mukadzi uyu ndiye anomuchengeta, anobhadhara rent, anomutsagira chikafu, anomutora semudzimai wake, but mudzimai sango kana kuti mudzimai dondo. Chikonzero iye murume uyu haazikani kuna tezvara, iye mukadzi uyu haazikani kuna murume mukadzi, kureva kuti ivo pachavo ndivo vanodanana, hakuna kuti muroora kana kuti mukwasha uku, but murume anoti anoita zvese. Murume ari kudhiraivha motokari ari kufunga kuti wanodanana naye ari kuHeathcliff. Apa nemudzimai wake ari kuenda kunosiya mukadzi kunzvimbo yanga ine chechi kereke yemukadzi. So ari kudhiraivha mukadzi ane mwana waakatobata mumaoko vari kufamba. Driver ari kuona kuti asi driver ndiye akaona ega. Mukadzi chaiziva ndechekuti mufamba kwatiri kuita tiri kungoona vanhu. Murume akadarika vanhu vaviri vefamba ripo tu. Achangoti about 10 meters ndofamisa mota. Akamisa pasina bus stop. Akangomira paside zvezvo kuti mota inobuda pai inobuda paside. Ndobva aburuka. Ndobva aita singa ari kuvhura bonnet. Achivharivhara. Atendera pamota atarisa pasi. Aenda kumashure kwa murume akapfeka zvakanaka nesutu. Akatanga kutarisa pasi pemota. Zimbabwe munoziva kuti kana ukapfeka sutu ka uine tai ukangopfugama chete tai inenge yakutotsvaira pasi. So murume aitira kuti nguva yaari kuita zvese izvi vanhu vari kufamba vanenge vakusvika. Nguva yakaenda murume kumashure kwemotokari, motokari ichidarika mukadzi aifamba akazviona anga akatobatirwa pesi nemurume waifamba naye. Achibva aona kuti akusvika pamoda achibva aona achibva ati ngatidzokere mukadzi. Vaakudzokera murume achibva ati musadzokere uyai kuno. So mukadzi ari mumotokari akanzwa sekuti sezvo murume ari mumotokari ari panze pane zvaaona murume, saka aroti mukadzi buruka uyai kuno undipe help. Mukadzi achibva buruka. Mukadzi achiburuka murume haana kumira mukoma KB. Mukadzi uyo ari kufamba waanodana naye girlfriend yakabva yatanga kufamba nemurume uyu ichidzokera kumashure. Boyfriend yakangonzi ngatimbodzokera yakabva yatevedzera kuzoitera chi mukadzi wanga ainaye. Baba vachibva tanga kuti split netai yavo haka ndosvikati kungoti haka ruoko rochi girlfriend. Haana zvakataura wati uya kuno tora pesi yako. Haana kutora pesi maoko emumwe murume akangoti uya kunoku tora pesi yako. Boyfriend haina kuziva kuti munhu ndiani nokuda kweage akafunga kuti asi ndi baba yemunhu uyu kuchii ndozeni nana murume sokutera kwanda achibva pindawo mota. So mukadzi haana kubvunza anti murume nemukadzi agere kumberi vese. Mukadzi uye akabva avhurirwa dhoro kumashure achibva anzi pinda. Motokari yakafamba mukoma KB kubva kuSouthampton iyo kunosvika kubudiriro shops pasina ataura.
murume anotarira mukadzi wake, mukadzi anakubvunza naye akapinzwa mota akamonyarara mota right. Murume achibva ati achinomisa mota vakuda kutosvika pachechi zokuti abudise mukadzi bose mukadzi akachinosiyiwa kuchechi, then murume uzodzoka achida sei achimutora. Achibva ati murume achibva angoti maisabel imimi endai pachechi, inini zuva ranhasi chero ndisingaendi kuchechi ndatoheduka, dambodisciplina munhu uyu. Munomudisciplina, hamuna kumbondiudza kuti ndiye munhu uyu ambori ani, atadzei zvikanzi munhu ndodanana naye uyu, munhu nditembadzarira rendi, chikafu chino chikamupa mundiri, hembe dzanopfeka nditotenga, munhu angachitofamba naye chitori chikomba shashiya. Mukadzi achibva angoti ndokumbira muende munopedzera nenyaya yenyu, endai. So munhu auya nenyaya iyi manje, mukadzi girlfriend kauti amai vekumba vachibva taura nyaya, vachibva vati kubva musi wesvondo baba vasitodzoka kumba. Ndobva vati ndikafona inini havasi kudayira, asi foni iri kuringa, chioi foni mundifonerewo inini. Ndobva ndafona foni iyeyi iri kuringa haisi kudayirwa, ndobva yazodzorwa iri call. Pandiri kudzorwa iri call itori polisi iri kuti baba vakavharirwa, vakasungwa nenyaya yemukadzi wavakarova. Ndiri kubvunza ndimi hama dzacho ena, saka inini ndeindazoudza mukadzi uyu kuti murume wenyu akasungwa ari pakamba yakati, nyaya yamanga muchitaura akatozorova mukadzi uyu akamukuvadza, ende mukadzi uyu atori mune chimwe chipatara. So amai vati ndakuenda kupi kumapurisa, ndichipedza pano basa ndisake ndichibvunza kuti maenda here, mavaona here, zvakamira sei. Ko panosungwa munhu haupiwe here mukana wekuti ufonere munhu wani? Ndo pandiri kusaziva kuti baba ava vakaita mazuva mangani, vane mazuva mangani vasungwa, vakasungwa musi wesande here kana kuti nezuro, ende sei vasingafoni? Paifanira kakuita munhu wani aifanira kuita sei kufonerwa, kuziviswa kunze muri kuzviziva here, ndo zvavepo. Ende foni haina kudzimwa, foni iri on, ende foni tichifona haina kudavirwa, yakatozodzorwa iri call. Kuda kubvunza kuti aiwa muchida zvakawanda munouya pakamba yakati uya ipapo, saka amaenda vaudza nekamba yacho yese yavari. Pakaipa muri kunzwa kanyaya yatsudzurwa nababa Isabel kanyemba naBhozho kuenda kuchipatara usina kunyoresa ka unopinda busy, unoshurwa kunge munhu asina kukwana, bhati pamwe pacho kusati kunyoresa kushaya unenge usina vanokutukirira size inokwana ukadzikira makore manesi aya. Ndakazviitwa ini 2010 hanzi handifi ndakazvikanganwa muupenyu, ndinonzi mai Chimbowa pamufokoso kwaMishi. Unoshurwa unotukwa. Atinonzi madzimai achichema vakawanda, vachichema vakawanda kuti zvakaoma zvinoitika kuchipatara. Zviri kuno kwamurewa Bhozho ini ndakarohwa musi wandaida kakupona, bhati ndanga ndakanyoresa kwamurewa vanotorova mabhati chaiwo uchirwadziwa. Handina kukuudza kepi baba Isabel vanorova manesi. Tiri kudzoka manje regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu veGP Movers KB naBhozho. Ko ivo vatezvara vakashaya kana muvakidzani kana hwani munhu aigona kubatsira muroora ipo pavaishanda apo, vakati regai ndibatsire ndega muroora wangu. Zvakangoma hazvo, ko zvivindi zvacho vakazvihodha kupi vatezvara avo. Ndinomutsa Abigail Chabeta neshamwari dzake vari pachitongwisa pahuru yadzo pamusika apo netimu mashasha yese nemhuri yese kwaChabeta ninchemerwa Nobet Chabeta pachivaka nenyama kuHurungwe. Kwanzi vakazvihodha kupi? Zvinhu zvinenge zvauya hazvo, hapana zvaungazviite, but atezvara pamuroora kana makuzofamba muchingosangana masikata. Aveno kurohwa
kurowa kuri kutaurwa uku nana amai kuzvipatara kumwe kunovabatsira KB naBhozho nekuti panguva yokurwadziwa vamwe vakasekererwa vanosvika pakukuvadza kana kuuraya mwana ari pakuzvarwa. Saka ana amai ngavatevedzerwe zvinodiwa nana chiremba zvifambe mushe. Mutsai mashasha, timu mashasha yese, ndinonzi the radio inspector Shekman Matono kwaMutare. Kurowa kusiko kurwadzisa uku kuti basa rifambe ndokuti vamwana mama unenge muchiema ndo zviri kutaurwa nakasi. Asi jokes aside, tiri kudaka kuti kana munhu aenda kuchipatara abatwe mune zvakanaka. Ichokwadi ichocho. Kana riri basa, kana kari kambama kekuti basa rifambe, ngakave kambama kekuti basa rifambe. Handitika kana kuri kurwadzisa atizvitora rete. Baba Isabel. Ichokwadi ichocho Mugoma Kebe. Because kana pachizobuda mashoko ekuti munenge muchishaudwa garai budaiko maya makaita sei, no, munhu anopesera tokanganisika kuti autoya ari murwere. Ichokwadi. BP inobva yakwira. Ndizvozvo. Makunotora BP munhu muti BP yakashuta, iyo yashutira ipapo. Vanojairira magirlfriends regai varohwe, vanodaka kudya mari dzedu vachidanana newezera ravo. Akamuti wanzu ukamuti ndikurore havadi, hanzi hausi wezera rangu, ndoda kurova keshi chete. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale, ndinomutsa vagari vese kwa Major Brown pabodzi na Alec Gweja, Kelvin Zhoti nashe Gotora Make Nosa, More Blessing kutadza ushe pabodzi na tichaona makuerere. Manje hawise kamutemo maoko ako. Handiti hause mutemo maoko ako nokuti kutorova ikoko kutochikora mutemo. Pane message yazonyangarika apa. Hanzi Bhozho chawataura icho chinobatanidza ichi Heathcliff nechi na Willowvale. Hanzi pane dzimwe dzanga chidanana nemusikana mutaundi umo. Aitorojirwa uko kuma avenues uko, dzimba dziri mudenga dziya maflats. Hanzi murume uyu aitobuda kunze kwenyika ane business achienda kunotenga achidzoka. Mwe musi hanzi akangouya paka achibva asvika girlfriend ine mumwe mukomana. Hanzi akangosvika akangotora magumbeza esaka. Areganitsage message niyeverenga sezvairi. Vaterere ava murume, okay, businessman regai ausuure ngafadai ari kurwiziko kunokuti yasvika nguva yake yekudisappear sezvaitisa vamwe. Mubatsiri uyu magetsi ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhwau paChingoma Farm. Chikwadi chiri Mugoma Kebe. Hazvina kumira mushe kuna business. Hazvina kumira mushe zvichokwadi. Hazvina mbomira mushe kana one time. Uyo murume hanzi kudiko, uyo murume wokumhanya netara akapfeka tai achitevera mujoroka sabhuku tamba oga paMB Transport. Tamba oga. Raiwe kiki uyo hanzi akarova uyo akatora ruoko rwangu ndoputitsa girlfriend ikandisanganisa ndozviita ini iwe paBlue Ridge apa. Manje munosungwa. Munobatwa. Kana uchifunga kuti munhu uyu akulya, handitika ndosaka kune mazita edzimusa. Ngaiseva tambo. Ndosaka kune mazita edzimusa. Enda unoripota. Manje vanopinda mameseji apa. Ikuti kudi. Ikuti kudi. Kanyamba. Hatisi kutaura munhu. Yawo kutanga vanopinda mameseji apa. Baba Isabel, it seems as if varume vakawanda ka. Andoiwa vakadzi zvari kuita kaizvi. Vanojairira magirlfriends. Okay, nambo iverenga. Okay. Murume uyo aifanira kusiya pfambi yake iyo ichita zvaiita iye oenderera mberi nemhuri yake kuenda kunonamata zvavo izvo zvidai asina kuvharirwa. Ndimhurisiro timu rese netimu matepatepa yose ndini Opeo chagaramuka paDanvat Farm kubhindura pamatepatepa. Idzodzo nyaya dzakawanda Mugoma Kebe. Izvezvi tine imwe zvakareka yeumwe anochengeta futi munhu saizvozvoka. Girlfriend iyayi yakuchinjana maline phone nemwe muchinda. Ine anomuchengeta, anobhadharira mwana chikoro, anomubhadharira rent nechikafu zvese andirika. Achibva anochinjana malines efoni nemwe murume zvakare. Uyu anochengeta uyu ari kufona hapana foni ichaita.
ari kusvika ari kunzi inetwork ari kufona fona akaitarisa so foni iri kuringa but haisi kuringa akaitarisa anobvunza kuti iwe mani line iripo kweri line rangu rakatorwa nani pane munhu wandaida kuti ndo ranga rine mataxi rangu ranga isina mari ndiye wandakapa inini kuzodai so riri kunzi he nemwe munhu takachinjana malines isusu because akandiudza inini kuti handina munhu ini ndikati zera iri ringashaiwa munhu nei kana une chokwadi ngachinjana malines ndokuchinjana malines ari kubvuma kuchinjana line iyi neumwe murume iya neumwe murume wanogara naye vakadzi papa papa uyu akatora mablankets mukoma kaibika shukuiti zikwa zakaperera kwakanaka kwadzakaperera kwakanaka amugirlfriend vaigara kupi kuHeathcliff vese naye mudhara ndokwanogara kuti kuHeathcliff but mudhara uyu aitoine mudzimai achienda kuchechi achiendesa mukadzi kuchechi kubudiriro 1 achibva aona girlfriend murodi amenti girlfriend zvinoita marikara zvinhu zvakuda kubuda girlfriend yabvawo kuHeathcliff iri kusasana nemunhu kuno muna wevheo kunoko baba vari kuperekedzawo mukadzi kupi kubudiriro 1 rodi ndoimwe chete dhumba paka ende kana zvarwadza shiwa unotora munhu kupinda naye motikari muna madhamu wobva watoripota kuna madhamu akandidya uyu ndiri kumubhadhira kuda kubvisa mukadzi pachikamu chekuenda kuchechi dai vanhu vakatora ruoko rwedu nai vaite hunhu kwawo asi iwe uri nani ukutorawo blankets kashukudza kudadziona murume uyo akanzwa kutsva akati handimbovasiyi nawo hanzi handimbovasiyi nawo ava mukati that's why takaibvuta rekeni muchawacha chete varume ende chinorwadza mukoma kepi dai akamusiya ka achimubvunza makanzi avo vakanganisa kuona andisirini bvunza nezuro ndaitowacha ndatiri pawasheni iwe wakamuona ndiiverenge aiwa iri kubva kubhindura aiwa papodumba ndotoiziva ndambosvitaura kuti kwakudzikadzika uko yemboko imwe yavu podumba arega ndingoverenga ka inga tinoverenga dzavamwe inga mumwe akati inga mumwe akaita recovery magrocery 1 tinonzi podumba ndiri kubhindura baba iZimbabwe tichakusiyai kana Lucy Ngoso tigova nemangwana zvanga zvisingaite kuti tiende tisina kuverenga message baba Isabi azvite ukaitirwa chipfambi negirlfriend unobuda brain saka zvinoratidza kuti udarika mukadzi wokumba ukaitirwa chipfambi negirlfriend unobuda brain zinovhara dzese kusaziva kuti zvinononisa kujeresa cosmas fakamoto cosmas kamoto maizviziva here kuti mukasolaga premier soccer league munyika yeZimbabwe pazvikwata zvese right pane timu isati yawana defeat pane timu isati yadyiwa munofunga kuti timu iyi ndeipiko muZimbabwe aiwa Highlanders yakarohwa kane Cape United pane timu isati yawana defeat itimu ipi kana uchiziva tumira kapa 0718 692 244 0718 692 Arsenal yatora kanyemba na bozho ndochokwadi famba Arsenal yakambasiya ndi driver wepaso banaledi pahudu vari kufamba nacho chimuti vachita basa sebasa basa mangwanani tora mari kani yesi ngatishandei nesimba kuitira kuti mhuri dzidye dzichiguta Harare mupedza namo wange tiri kuti kudini icho kwadi mukoma kebe mapesi makuti wange asi muri lazima parika nditora ndichete ndange ndiri mukati mekufamba ndichipinda mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti water force ndichangopinda pakamba yemapurisa paya ndokufonera zikandizo pane chiri kupisa pane chiri kuitika pamupedza namo asi muri yeZimbabwe parika nditora ndichitizo zvakagara zvichitaurika mashoko kutizo pamupedza namo pane kumana vanotendera vari mukati mekufamba asi vakomanawo vanofamba vari vaviri vachiita mabasa avo mabasa eiko ekutora zvavasina kupiwa ekuba okay pandakazosvika muri yeZimbabwe andikwanisi kutaura kuti pandakasvika ndakaona nhamba inowanova yakawanda sei nditori neurombo kuti vanhu vanoita zvemabasa emaoko ekutengesera zvinhu zvavo zvakafanana nematebho kuti pakasara pakanaka nokuti nhamba yanga iripo panga pasina pekutsika stampede maiwe vanhu vanga vakawanda panga pakawandwa ndobva ndasvika ndobva ndapakanamira paya chandakakwanisa kuti ndikuti kuti ndifambe
kuenda kunosvika pane varume vanga vabirwa foni zvakanetsa kusvika vasvika pandiro kamira kuti tifambe kubva ipapo. Ndakada kuzama kuti nditaure navo muvanhu sezvo ndivo vanga vandidana kuti tese tinzwanire kuti zvavandidanira vanhu ndavaona ivo vari kuti kudii takakundikana. Hey, ndakakwanisa kutora varubereka ava vari varume vaviri kusanganisira sekuru vandozviti asi kwandiri vakazviti muprofita, asi kwandiri kudzikadzika ndichienda muchadudzira mega kuti chii. Okay, ndokubva taenda pamota kuti tipinde mumota zvakaita maminutes. Kusvika vapinda mumota tasvika pamota ipapo chavakagona ndechekuti vakanditi ndidanirewo rasta uyu nokuti ndiye azokwanisa kutisvitsa foni. Okay, rasta akati aiwa noimomo inaiwa akaramba kuuya handisi kupinda. Chandisira kuti sechekuti rasta uyu ndiye akanga bafoni here kana kuti ndiye akazopiwa foni vanhu vanga vava vakavasvitsa sekuru. Okay, asi sekuru anoti ndakakwaziswa zvokubatiwa ruoko. Ndabata ruoko rwangu ndakadama ndichishekwa kukwazisa kuzivisa kuti makadii sekuru. Munhu aindikwazisa akabva asumudza ibvi rake ndokurova pahomo yangu yanga ine foni. Homwe pairohwa foni yakabva yasimuka mudenga, umwe ndobva atora foni. Right, ndobva vatizo vakomana mandibira foni nasekuru vaya, but mandibira foni mabira munhu asiri iye. Okay, foni yangu ndoida. Sekuru ndini ndakasanganisa panamato yangu. Pakusanganisa panamato yawo ndo pakabuda moto. Vakomana vanofungidzira kuti ndiwo matsotsi vakatoya zvakaraitira kuti hapana zvinoitika pana panobva mweya wesauti. Moto mushure mekusanganiswa kweminamato wakabuda pai? Wakabuda paminamato ipapo ndo pakabuda moto kuti pasi. Okay, ndo pabuda ipapo pasina munhu. Okay, so vanotaura ivo chiti pane akatozorasa mvura inobuda mumuviri yake. Wiwi. Okay, kusvikira foni yazonzi foni yenyu ishi. Asi sekuru vanotaura kuti handina zvakawanda zvandaita hangu ndo zvandaita, but kufamba kwangu vakomana vakandirejusa kundisarudza mukati mevanhu vese kutora foni mumwe wangu kureva kuti vakaona kuti pavanhu vese ava munhu akapusa ndiye. Mashoko ari kubva kuna sekuru. Sekuru vandakabva navo pandakavatorera ndokubva ndangofamba about 100 meters kuti ndiende pasina ndakawanda ndikwanise kutaura navo. Ndasvika ipapo shoko ranga ratosvika zvakare kuti vana sekuru vaiva vari mumota umo ndobva vanhu vaungana zvakare. Ndakazobva munzvimbo yoMbare ndokupinda mutauni ndobva ndaenda panzvimbo muna 4th. Okay, ndasvika paroadport ndichingosvika ndobva tapinda mukati medhorobha side market square. Okay, side rekumarket square ndakafonirwa nemukadzi achiti izvo bhosho pane mavhidhiyo andiri kuona izvezvi uri pambarere. Ndikati ndaamutown. Zvikanzi murume wangu akabuda, ini ndini ndikuenda kubasa, aimbosevenza but ndakagara ndichisevenza ndini kuti awane basa ndini ndakatomubatsira ndobva takusenza property yakawanda iri mumba zviri kuti wanene nokuti ndini ndinambogara ndamira basa. Izvezvi akamira basa futi. Zvaamira basa kudaro ane girlfriend yake yekuti kunyangwe ndiri kubasa anotombotora girlfriend ishe pamba ndinoudzwa kana kuti anotomboda 2 days asipo achizodzoka ndototsvaga mumwe munhu zvakare wekubhadhara kuti ambosera nevana asi iye asina zvaari kuita achiti ndaenda kubasa but panoenda kubasa haana chaanouya nacho, anenge ari girlfriend. Saka izvezvi ndichibva kubasa nezuro ndichisvika kumba ndakaona imba iri ground atakura zvino ari kuti anena zvekuchi kugirlfriend. So ndiri kuda munhu wamamuna ipapo. Ndikati vari kuda kukwira vanhu vanogara kuHwange, vari kuda kukwira maybe vanogona kusangana navo vada kudzokera zvikanzi vasati vadzokera darikai navana kunoku ndobva tadhiraivha ndobva tasvika ipapo. Mhuri yeZimbabwe havana kuzoenda kuHwange panguva ishi. Chakandinetsa ndechekuti pane umwe godobori zvakare wemuno muHarare wavaitaura naye ndiye munhu wandakazovasiya vari vese nomwe godobori mupi wemuHarare. Tagara mumota mhuri yeZimbabwe. Zvikanzi izvo murume wenyu mune pamunokwanisa kuziva here kuti mukaona ipapo munoziva kuti musina kuona face kuti munoti uyu ndiye murume wangu. Zvikanzi yes. Zvikanzi regai nditenge kukupai nzvimbo face pandiri kukumbira kuti kana pane maki yamunoziva. Zvikanzi izvo kwakavanzika. Let's say mangoona uchinzi apondwa ari apa muri kuona saini
iko kavanzika kwega mukwaza zvanzi pane pandinoziva nokuti murume wangu akamborwara. Okay, nenyedza ndomutsuredza akatomborwara atori nemaki pamutezo kavanzika. Wo zvikanzi alright, zvikanzi batai bhodhoro iri remunamato. Ndobva bata bhodhoro remunamato. Iye kana chitera muti munamato. Okay, asi ndazokutsika kuti munamato. Asi ndinoita kuchecha. Ndobva vhura bhodhoro, ndobva raiswa mafuta matsvuku. Mafuta matsvuku. Ndobva wavhura rimwe bhodhoro zvakare ranga rine mafuta anorodza takachena. Akangodonhedzera 1 drop mbotoro. 1 drop mbotoro, mafuta aya matsvuku ese akabva ita white achibva chena. Kuchena kwandiri kutaura ka mvura iya isina kana chena yekuti kana mukasvika parwizi munogona kutoona kuti fish dziri kufamba pasi apo. Yes, kuchena kwamvura kureva kuti bhodhoro yanga see through yekuti munoona zviri kuseri. Zvikanzi right, muri kuonei? Zvikanzi handiri kuona kuchena. Zvikanzi alright, ndipei zita remurume wenyu. Zita remurume wenyu. Ndobva wabvunzwa zvikanzi izvo, nai mama, zvinhu zvakaenda manje zvakamboenda kunogara kune mumwe munhu, munozvida here? Zvikanzi aiwa, handizvidisi, bheta pangoitika chiro zvaitika, asi asagere nezvinhu zvangu. Ndobva tanga kutaura nelanguage yandisinganzwi. Vachitaura bhodhoro ranga rakabatiswa mumaoko mani memudzimai uyu. Muri nezimbabwe vanamata chitaura language yake. Handizivi kuti kunamata here kana kupira, asi chandoti kunamata izwi raibuda semunhu ari kunamata, asi inini zvaitaurwa takati sikazvinzwi nokuti language yacho atiinzwi. Munozviziva muri yezimbabwe kuti kana mukapu kana kuti mubhavhu kana kuti mugomba mune mvura mukadonhera chino munoti chukwi. Mvura ichisimuka mudenga nokuti mapinda chino. Ndo zvakangoitika pamaminitsi mashoma mukabhotoro aka kakavhurika senge bhotoro redovi. Ndoti takakuona maane chino mukati chino. But muri yezimbabwe rega ndikudze chinhu changa chirimo isaini yesikarudzi yemunhu wechirume yamo. Ndokubva vanzi maiguru mati murume wenyu akaita sei? Zvikanzi ndozvaari. So maiguru avakabvadzi pane zvada kuendera mberi maiguru no handichadi. Aiwa no, ngatichimirai nokuti munhu ikauka atoripo. So tikamufonesa nderi kwanza anodaira foni kwanza why zvinhu zvakwanisa kunge zviri kuno zvandiri kuona izvika ndozvaari izvi. Takatombonetsana mushure mekubuda mumba achidzoka pachibamuzoko akanzwira kurwara kwaakaita uku aita ronda pamutezo. Ndiye zvikanzi zvikanzi apachisina kudzokera kumashure. Musadaro apasina kudzoka kumashure. Zvinhu zvakuita sei zvaita but kwamuri hazvina problem. Zvikanzi inini mune zvinhu zvamafanira kuzvandafanira ndikupe. Zvikanzi inini musati handichadi. Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe nezuro murume uyu anga akatakura zvinhu ndokuenda nazvo kumba kwegirlfriend. Girlfriend yakatakurirwa zvinhu izvi inogara kuNorton nokwakaendeswa zvinhu. Nezuro room yegirlfriend anoroja bedroom nedining. Imba iyo yakabuda moto mumba mao chete. Property yake yakatakurwa yemurume uyu neproperty yegirlfriend yacho zvese zvakatsva. Vagari vari kuNorton kwakashevedzerwa fire brigade nezuro ichifunga kuti imba yaida kutsva, asi marooms iwawo chete ndo akatsva. Moto uchibva wabuda, moto uchibva wadzima, kuchipera kutsva zvinhu zvawo, moto uchibva wadzima. But murume uyu manje aitaura nemukadzi wake, ende mukadzi akabva achivedzera kuti uchadzoka nezvinhu zvangu asi uchazvitsvaga nemwe nzira nokuti zvichaita sei. Nokuti time yakatanga kunamatira yakatanga akabatisa bhodhoro uye achitara munamatira ane zvimwe zvainzi ndichitaura iwe uchiteedzera. Okay, so mukadzi uyu ari kuti iye iko zvinozvo haasi kurara. Kuti uri kurwara here? Ari kuti handisi kurwara. Ndiri ngoti ndikafunga zvinhu zvandikaita sei zvandakaona kuti ndingaona mutedzi wemunhu mupenyu mubhodhoro ratikamira but munhu wacho tomufonera obva adayira foni. Asi zvinhu zvandinonyatsoona kuti ndizvo izvi. Mukadzi uyu mudzimai uyu paanga ane mubatsiri paanga nasekuru achiti sekuru murume wangu akatora midziyo mumba akaenda nayo kugirlfriend. Pakauya mutezo mubhodhoro wakabvunzwa kuti unoziva zvikanzi mutezo wemurume wangu. Iye murume wacho achiri nawo here mutezo wacho kana kuti wakatodisappear kwaari? No, achibva ati saka ndikatofona izvizvi anodavira zvikanzi ukatofona zvanodavira munhu mupenyu atori right samazuva ose but ndiwe here mutezo wake uyu. Zvikanzi exactly ndizvo
nyatsotarisisai sikanzinizo ende zvakataura izvi kezve akatanga abvunza kuti unokwanisa here kuziva kuti imwe saini kuti kana usvikave panapa unitoziva kuti ndiye achibva arondedzera after kurondedzera mutezo chibva wadonhera nonyesona zvishuwa zvanga zvichitaurwa ndizvo izvi yes zvinhu zvandiri kutaura mhuri yezimbabwe ka asi zvekuti vanhu vanga vari kurega takagara tatesa kudaiswa asi aura kuzopiwa zvimwe chokwadi andichakasirwa but mukadzi azondifonera nezuro achiti murume wangu andifonera kuti kwangaendesa zvinhu zvatsva nezvegirlfriend yakaite zvabva zvatsva zvese ko mutezo murume achiri nawo here kana kuti wakatobva kwaari uchienda mubhodhoro riya? ndo pandisati ndabvunza izvi kuti izvezvi murume uyu afuna achiteera nyaya yekutsva kwezvinhu but mutezo uchiripo here asi ini chakangondipedza chine mukoma kebi chokuti wakadonha uchibva kupi tomboti wabva unobva sei kukuzodonhera yes ende mudzimai akabvuma kuti ndiwo akabvuma kuti ndiwo ende akataka kurondedzera amai akataka kurondedzera tisati tauona dai akabvunzazve kuti mutezo uyu uchaita sei kana right wabva here kumurume kana kuti murume achinawo mutezo wake ende zvinokwanisika kudzosereka here kana kuri kuti zvakabva yes kana kuti zvinongogona kuuya semufananidzo zvasarako here tichaenderera mberi nazvo mukoma kebe asi shoko riri kutaurwa nemurume uyu vari kuti vakomana vakaba foni yangu pamupedza namo kunyange vakandidzorera vakandidzikisira sei vakaona pavanhu vese kuti ndini ndakapusa ndirogona kuda kubirwa mashoko evari kumadzokorora hazvina kuvafadza mati mimi sekuru pawakabirwa foni vakaita munamato wavo pakabuda moto pakauya vanhu vanga varipo vachimwaya sauti vamwe vachimwaya mvura yemuviri vachiti hapana zvinoitika pavanhu vanga varipo ndiwo here vakazobudisa foni vachidzosera sekuru timu rachirondo vakazobudisa saka kuti munamato uyu wokubudisa moto ndiwo wakakonzera kuti foni idzoke no vaiti iwo ndiringokuratidza yangu kuti mabira munhu asiri hapana zvandaita ende ndichitaura navo inini ndaakuna 4th vanoti paya hapana zvandakaita ndogona kuita zvinopfuura paya handina zvandakaita ndichagara pasi vari kuti zvandakaita kuratidza kuti dzorai foni yangu kwai kuratidzana masimba asi handisati ndane zvandaita introduction hamusati mapindira kamustori ndo pandisingazivi zvavari kuda kuita zvakamira sei 18 minutes past 11 ndopafika nthawe pale manje machibva taniko Harare mupedzanamo hange asi pakupedzisira vakatorana neumwe godobori wemuno muHarare ndiye akasvika vaingotaura pafoni ndakazotora vachibva vaenda vese regai tinzwe kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini timbopinda muchirongwa chatinopiwa kana vasawira vedu vengoda oven nhasi musi weTuesday 5 May 2026 iWorld Asthma Day apo tinenge tichida kakunzwisisa pamwe chete nekuziva kakuti vanhu vanenge vabatwa nedenda reasthma vanofanirwa kakuti vararama sei ndezvipi zvavanofanira kakuita uye ndezvipi zvavanotarisirwa kakusaita kuitira kuti vakwanise kurarama mune zvakanaka International Day of the Midwife nhasi zvekare kubva mugore 1992 apo tinopemberera kabasa rinobatwa nanambuya Nyankuta nhasi African World Heritage Day pamwe chete kane World Portuguese Language Day World Hand Hygiene Day kukoshesa kutsanana hwemaoko ese aya right zviri kucherekedzwa muzuva ranhasi Tuesday 5 May 2026 day number 125 tapinda mugore ra2026 kwasara 240 days kuti gore ripere tiri muwiki 19 of the year tinotenda pamitambo yakatambwa pakupera kwesvondo match day number 10 Kasolaga Premier Soccer League yakapera yakadai Rangers College neHighlanders iposo mutambo wakapera 1-1 kuRufaro Stadium Agama FC neFC Platinum kuwadzanai vakadrowa 0-0 Cape United ikarowa neBlawayo Chiefs 1-0 Hard Rock ikarowa FC Hunters 6-1 ZPC Kariba neMozi kunyamunga vakadrowa 0-0 ngezi Platinum Stars pamwe chete ikarowa Kamanika Diamonds 1-0 kuzoti Scotland FC ikarowa kane Simba Bora 2-1 Chicken Inn ikagogodza Dynamos 2-1 Triangle United ikarowa neTel 1 kuGibo 2-1 so vakomana kave kepe vachiri pamusoro kape log 10 games
games, 22 points. Followed by Hard Rock, 10 games, 21 points. Number 3, Ngezi Platinum Stars, 10 games, 20 points. 4, Scotland FC, 10 games, 17 points. 5, Dynamos, 10 games, 17 points. Match day number 11, Kasolaga Premier Soccer League. Yes, Musiwa Mugowera, Saturday, 9 May 2026. FC Hunters, ichatamba na Ngezi Platinum Stars ku Hart Stadium. Mos FC versus Chicken Inn Kungoni Stadium. FC Platinum versus Scotland FC ku Mandava. Till 1 versus Hard Rock ku Ascot. Simba Bora versus ZPC Karipa ku Wadzanai. Bulawayo Chiefs versus Herentos College ku Babafield Stadium. Manika Diamonds versus Agama ku Sakuva. Then Sunday 10 May 2026. Iposo Highlanders versus Triangle United ku Babafield Stadium. Then the big one, motivational quote of the day. Kuchokera kaa kuna Mr. Motivational Baba Mikaela Kocherani Makaza. Alikuti kumvesesa kula mpeshinado kuzura kudziwa ndawa pankoza para wantu ankudziwa mazi bzile walili kuti ankumvesesa kumvesesa kula mpeshinado kuzura kudziwa ndawa pankoza para wantu ankudziwa mazi bzile walini kuti ankumvesesa. Understanding is deeper than knowledge. There are many people who may know you but very few who understand you. Understanding is deeper than knowledge. There are many people who may know you, but very few who understand you. Pane musiyano uripo pakunzwisisa nokuziva. Sezo kunzwisisa kwakadzama kudarika kuziva. Panogona pane vanhu vakawanda vanoziva munhu asi pogoita vashomanana vanomunzwisisa. Pane musiyano uripo pakati pekunzwisisa nokuziva. Sezvo kunzwisisa kwakadzama kudarika kuziva. Panogona pane vanhu vakawanda vanoziva munhu asi pogoita vashomanana vanomunzwisisa. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Mr. Motivational Baba Mikaela Kocherani Makaza aripo pa Antananarivo Kosi Gabera. Pane chiziviso chiri kuti icho makadini ko mukoma kanyemba na mukoma bhozho ndakadonedzawo ka wallet yangu musiwe mugovera Manheru muna Idi Mnangagwa Road aizikana kuti Enterprise Road. Right, mu wallet umu maiveka ne national ID yakanzi tawedzerwa gosongwe ne driver's license kana pane akainhongawo. Please ngandibate pa namba dzenhare dzinoti idzo 0775 184 129 0775 184 129 0775 184 129 kana pa 0775 907 281 0775 907 281 0775 907 281. Chiziviso chiri kubva kumutereri ari kuti akadonedzawo kana kuti akarasikirwa ne wallet musomugovera Manheru muna Idi Mnangagwa Road aizikana kunzi Enterprise Road. Mu wallet umu maive ne ID yakanzi tawedzerwa gosongwe ne driver's license kana pane akazvinhongawo. Please ngangobata tawedzerwa gosongwe pa namba dzenhare dzinoti 0775 184 129 kana 0775 907 281. 11 minutes to 11 ndo pafika nthawe pale manje. Savyo wachada kusisa nyaya pachimuti munobatika seiko kuti wapinde muchirongwa bhozhongora munobatika sema vaisavyo icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzisina chipomero namba dzisinganyadzisi namba dzinonuhwira 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa lady mai veja po rikiti bo